Mhepo ichipera kukauya earthquake, but the Lord was not in the earthquake. Earthquake ichipera kukanaya moto, but Jehovah wanga asiri mumoto. Zvapera zvese zvinonzi kwakauya izwi rakadzikira. Ndokumubvunza futi kuti what are you doing here? Ndokudzokorodza zvaambotaura paye. Ndati chindiurayai nekuti handina kunaka kupfuura madzibaba. Uku Mwari achine zvinhu zvaaroda kupa kuna Elijah. Ndaperera pano. The next thing ukaramba uchiverenga panonzi Mwari ndokubva ati kuna Elijah, okay, uchibva pano chienda unozodza Hazael kuti ave mambo weSiria, wozodza Jehu kuti ave mambo waIsraeri, wozodza Elisha kuti apinde muofisi yako. Riona uiverenge. Mwari vakuda kutaura. Verse 13. Mwari vakutanga kutaura. I want you to follow please panapa usapotswe napo potswe nekumugwese. Mwari vakuda kutaura kuti enda unozodza Jehu, uzodze mumwe munhu muofisi yako, in your place, panonzi in your room, kwete kumba kwawabva panzvimbo yako, nekuti iwo kuti ndasarenda. It was so when Elijah heard it that he wrapped his face in his mantle and went out and stood in the entering of the cave, and behold, there came a voice unto him and said, what doest thou here, Elijah? Ukaramba uchidzika manje ndopa akapiwa assignment yokunzi chienda unozodzani Hazael, uzodze Jehu, uzodze Elisha panzvimbo yako. But ndoda kuti utarisise, ndava ndikukupa mystery pamusoro pejacket. Ndo nzvimbo mbiri bedzi dzakamenshonwa pamusoro pemantle apa. He was talking about the jacket. Now, jacket iro rine zvinhu zvarakatakura. Ukamutarisa Elijah achibva apa, haana kuzombonozodza mumwe munhu kunze kwa Elisha. Elijah achisumuka kubva apa, audzwa vanhu vangani? Idaiwo zvigunwa, ndikuona kuti uri kunzwa. Daiwo watumwa kunozodza vanhu vangani? Hazael, Jehu na Elisha. Zvikanzi zodza Hazael ave mambo weSiria, uzodze Jehu ave mambo waIsraeri, uzodze Elisha apinde panzvimbo yako. But Elijah achibva ipapa, ukaverenga nhoroondo yake yese, akanozodza munhu 1 anonzi Elisha. Jehu na Hazael ndokubva vazozodzwa naElisha. Zvakaitika sei izvozvo? Nekuti Mwari pavari kutaura naElijah kuti ndakuda kuti uzodze vanhu vatatu, Elijah anga asisina kuteerera. Mwari vakutaura ndokubva atora bhachi, ndokubva aisa jaketi mumusoro. Pakati pake naMwari ndokubva paenda jaketi. Mwari ndokutanga kupa maorders asina munhu achiri kunzwa ari kupinda mubhachi. Ndikudzoka zvakanaka. Now, ndoda kukuprovira kuti why Elisha akasara achizodza Jehu but asina kuudzwa kunzi muzodze. Akangorohwa nejaketi so, ndobva atanga kupengereka. Elijah wakuenda ndobva asiya bhachi. Elisha achipfeka bhachi rakatanga kumuudza zvakataurwa naMwari. Uri kubva panapa wakatakura the assignment of God. Kurati pakati paElisha nebhachi pakanga pane communication. Ndikudzeka zvakanaka here. Uchibva panapa une imwe mhepo ichafamba newe inopota ichikuudza zvinhu. All you need tonight is a covering of the Lord. Now, kana Jesu wafunga nezvako, ona Jesu anoti endai muguta, muchanoona mune dhongi ririmo rakasugirirwa, harina akambotasva, ndichatanga naro, uyai naro kuno. Sorry. Pakurisunungura pakazoita anokubvunzai, mumuudze kuti Ishe anorida. Pakurisunungura uri kuona repa nenyaya iri panapa igamboparidza dhongi chete ipapapa. Pakusunungurwa kwaro
Jesu anoti kana makunorisunungura muchasangana nematambudziko evanhu vachabvunza. Chavanobvunza pamusoro pacho kusunungurwa kwaro more than kusungwa. Kana rakunzi ngarichisunungurwa, vanhu vachatanga kubvunza kana munhu wakuda kukomborerwa. Pane vachakubvunza kana ndakuda kusumudza upenyu hwemunhu. No. Ameka ndirudzika manhera naye. Uri kuona here kuti pamba kunosunungura gadzirirai nekuti pane vachagumbuka. Shamwari, nyaya yekusungwa kwako haina akataura nezvayo. But nyaya yekusunungurwa kwako manhera anhasi pane vachabvunza. Zvino ndanzi vaudze kuti Jehovha anorida. Jesu ari kuti masungirira mapedza, chindipaiwo mukana. Maitisa rombe mapedza, chindipaiwo mukana. Mamutsikirira aneta, asi chindipaiwo mukana. Pakusunungurwa kwaro, Jesu haana kuti muridzi wedhonga achabvunza, zvanzi anenge abvunza. Kureva kuti nevasina kuritenga vachada kuziva kuti rasunungurirwei. Nevasina kukubereka, vanhu vasinei newe vachada kuziva kuti why you. Nyamba Jesu ari kuti no, kana dhongi rauya panapa ndoda kuenda pamusoro paro. Kana ndaa pamusoro paro ndaakavharing kudhongi. Jesu kana ari pamusoro pedhongi, rega ungofunga Jesu chete. He is Christ. Christ is the anointing upon a donkey. Unodemanda respect from today. Vachawaridza mazambia from today. Vachakusaluta from today. Nokuda kwechawakatakura chinonzi akazodzwa waJehovha. Usazvitarisire pasi, wakatakura mhepo isingaiti. Chakashota muchechi chakarasika is the power of God. God is restoring it tonight, not tomorrow, tonight. Ndoda kuti Mwari vatange kuratidza zvavanogona mumba mako. Uchavheneka mwenje, wotsvaira marara, wori nhonga, zvinonzi uchadeedzera vavakidzani kuti maiti ndinofa ndisina uya imuone kuti rakanga ririmo zvaro mumba muno. Ndiri kunzwika zvakanaka here nini? Anointing, when it flows, inotanga nemumusoro. The next level yainoenda indebvu dzaAaron. From ndebvu dzaAaron pa breastplate. From breastplate ipinda gown. Gown raAaron represents the church. So anointing inotanga nemumusoro yodzika yaenda pandebvu. Dauti uregedze kushamisika ndava iko zvitapinda mutime yekuti Mwari haachamuvha, haachashandisa vanhu according to maposti avo. Power raMwari zvaakushamisa ndava ratiza kumisoro. Anointing iri kudzika. Kune vanhu vanotarisira kuti ndikabatwa ndikanamatirwa nanhingi ndinopora, hauchapori. But kwane mwana wesangano pasangano akatakura the healing power of God. Chiri kuitika nekuti anointing yakafamba rwendo, haigari mumusoro, inodzika. Yaenda pandebvu dzaAaron, inorova pa breastplate. Breastplate yaAaron yanga ine 12 stones. Each stone yairepresenta tribe yaIsraeri. Saka Israeri ndo yaitanga kusvikwa neanointing. But anointing kana yapinda matombo yakwana, yaidzika yoenda kumpendero wechurch. Kuendi kuno kwamunoona kwegown ndo yakanga iri end dispensation of the church. Kwekupedzisira kunoku ndo kunosarira power raMwari. Now mukadzi waibuda ropa akazviziva kuti now research yandakaita ndakaona kuti anga asiri mujudha, wakanga ari mugentile. Ndokubva arwara nekubuda ropa, ndokubva aziva kuti chakapfekwa naJesu, power rake rokuporesa varwere harisisiri mumusoro, harisisiri pachipfuva, rakumpendero. Ndoku approacha Jesu ari pa level yemagentiles. Ndosaka uchiona even Ruth chakasaka agamuchirwe naBoaz akapinda mublanketi neposition yavaJudha. VaJudha kana vakupinda mugumbezi, murume amujira havapinde nekumusoro, vanopinda nekuzasi. Saka Ruth akauya ndokubva apinda pachiJudha ndokubva agamuchirwa iye ari muEdheni.
mukadzi ndokubva aziva kuti kunogara simba redu iko zvinezvi raakumupendero ndokunoperera pawa raMwari ndokubva anobata. Jesu ndokunzwa kuti pane chechi egentile chechi yandibata. Akati panapa ndabatwa. Peter akati manetswa nei? Onai vanhu vakazara panapa vaJudha munovadiva edheni. Jesu akati pane simba, pane demand yandanzwa. Zvikanzi ndini nemukadzi wapora wabata pai mupendero. Revelation yakaipiwa nani? Anoziva flow ye-anointing. Ndosaka mukadzi uye akati ishe wangu taurai shoko zvenyu kana kudii zvenyu, mwana wangu ari kumba uko anetswa nemadhimoni. Jesu akati atipe chingwa chevana kumbwanana. Jesu mati kudii zvikanzi atipe chingwa chevana kumbwanana. Mukadzi anoti kunyangwe mbwanana dzinodya zvinodonha patafura, patafura panodyiwa nevana vamambo. Saka mukadzi ari kuti handisi kuda rofu, ndiri kuda mafufu. Ndabvuma hongu ndiri imbwa, asi imbwa ichidii zvayo ichidya. Saka mukadzi ari kuti varidzi vechingwa vacho vari careless, havagone kubata mushe. Onai muri kutambiswa, tine vana vari kufa kumbawo. Ndafunga kuti zvamusiri kubatwa mushe nevaJudha varidzi vechingwa ndikutorei. Mukadzi uyu mugentile ari kuziva kuti anointing inotanga nemusoro yoya pa 12 tribes, but haigare. Judha yaitadza kuchengeta simba raMwari. Anointing kana yapedza navaJudha ichauya kuvahedheni. Saka mukadzi ari kuti kana zvapedza zvabva patafura, nekuti yainzi the table of stones iyi. Saka mukadzi ari kuziva kuti Mwari kana mapedza nevaJudha, mafufa anodonha ipapapa anoporesa varwere pasi kuno. Taurai shoko. Ndofunga munhu atorasika izvozvizvi. Ndiri kuzama kutaura kuti uchibva panapa there is a covering ichaitwa ye-physical body yako, ende uchibva panapa pachave ne-communication. Mwari achapota achikuvanzira zvinhu. Ndiri kuda kuti nyika yemweya ive visible kwauri. Rega kupiwa zvihope zvisingatsanangurike. Mwari ngaataure newe fair. Uchimuka mangwanani Mwari achakuudza kunoendwa nekusingaendwi. Mwari achakuudza kwazvinotengwa nekwazvisingatengwi. Hausi kuzotraya, but you are going to do it. Taneta vabereki nekuti taakumanikidzwa sevafundisi kuita sezvisi zvatisina kutumwa naJehovha. Ndosaka uchiona munhu akawira mudambudziko so naitaura ndichiudzama kuti munoirasa, muri kukonzera simba raMwari risaoperate 100%. harifira akashanda. Why? Because hamusi kuexercise faith. Hii ndava muchifona muri muchipatara, ngiri halo ndi baba baba ndarwara. Svikai kuno nzi handigone ndaadhimitwa. Kupi futi ari muchipatara. Amene kana manga muchigona kuuya kuzondiona hapana zvakaipa pesa, but ndouya kuzodii? Kana variko vasingaporesa uri kuite ikoko. Ndoda kuti uone kuti why Mwari vari kutadza kushanda nesu. Tine zvinhu zvakarasika. Vanhu vaya vanoshanda kuye ndo shamwari dzangu dzepamwoyo, vakatumwa naJehovha. Hachisi chipo chiri chega cheche. Tinosapota vanhu kuenda kuzvipatara, but ndiri kuti kana waenda muchipatara tanga wambopedza zvemo. Tanzwa nekunyararidzwa munopindirwa sonzi makunamatisa makuita noise. Ari wrong ndiani papo? Tisu. Kana maida kunamata madi munamatira kumba. Kusanganisa Mwari uku. Munhu arimo so mishina yechingorira Jehovha ndinamatira muri koko. Aiwa variko kana vachizvigona tanga wapedza neivavo. Mukadzi waibuda ropa hana kunyora tsamba ari kumba kwenyanga kuti Jesu asvikawo nekuno akatanga apedza nezvenyanga. Ndokuona kuti zvaramba ndokuti ndakuenda kwaJesu. Sumudza level yako yekutenda manhera nhasi, nekuti mauri mune simba ririmo. Arikanidzokorodze mazwa. Ndakamira panapa mandiri mune power rinonzi according to the power that worketh in us, present continuous. The power that worketh. The power that worketh. Kureva kuti panapa ndakamira panapa ndiri munhu ari kuzama kurwara. Ndiri kuita kurwara kwekuzama.
Muri kuti mfundisi ndiri kuzama kurwara. Kana pachinzi the power that worketh, pari kureva kuti muviri wangu iko zvino izvi uri exposed kuzvirwere zvakawanda. Pane zvinoda kuitika ndakamira panapa, pfungwa dzikuda kurasika, but kune power iri kushanda there and there. Pane zvimwe zvinhu zvisinganzwisisike, ndamira panapa zvinogona kunzi ndo zvazoitika, but pane power rinogada 24 hours richimhanya kutsoka, richimhanya kumusoro, richibata musana kutsvaga pangotanga chirwere rabva rauraya, pangotanga chakati rabva rauraya. Power iroro rakatakurwa nemurwere wese. Ndanzwika here? Simba rokuti uone munana riri mauri rakarasikira mumba, riri mumba but rakarasika. Unotoda munhu anokuprovoka. Last Sunday ndakauya panapa ndisingagone kutena mutsipa uyu. From nowhere mutsipa wangu wakungorwadza, kudaiwo hazvichaita naamai ndodii, ndisingagone kana kupinduka kumba. Mai ava kuti vabate murume murefu votanga nemusoro vaenda kumakumba vadzoka vapindura, ndipindurei futi vadai. Ndazoya panapa vhangeri yaparidzwa yapera, ndakubuda apa pakauya munhu 1 anga azvinzwa kuti ndiri kurwara. Ndamira padhoo apa zvikanzi mufundisi, hanzi mutsipa warwadza. Ndikati zvikanzi madii kupa isusu mutsipa wacho, tisu tinofanirwa kurwara, imimi mozotinamatira, but kana mukarwara imi todamatirwa nani? Ukiona unotoda vanotokuvhundutsa ndavanovarairwa karamba uri rombe zvawakaita izvi. Ari kuzama kukuudza kuti mufundisi ka kurwara sira isusu chenyu kunamatira. Area yenyu hatimbouya pamwe achinamatira varwerezi. Sei mauya kuarea yedu yekurwara? Tisirewo zvirwere, chenyu kunamatira vanorwara. Uromba huzi wako, nzara hizi yako, kuchoboka kuzi kwako. Ndakati Mwari rambai muchiwedzera vanhu vanotaura so. Ndinoda munhu anondiudza kuti bhutsu yako haichaita, mota yako haichaita, pane chakarasika apa. Simba racho rekupora riri kupi? Riri matiri, riri matiri. Ndakakuudzai kuti every doctor anoziva anokuudza kuti ndinongotrita, Mwari ndiye anoporesa. Aporese doctor. Apedza kuruka adi asona, unoona akutoenda zvake, ropa richichururuka. Asira ani? Asira Mwari. Mwari wacho ari kupi? Ari mauri. Ndiye asirwa nadokta zichipedzisa imuporese. Ndakaona mazironda so anga akashama soronda, raputika ravharika, raputika ravharika, raputika kusvika nhasi pane vanga. Ndichiona vanhu so ngaine maronda akuti ndikati wakarapwa kupi? Zvikanzi hapana kwandakamboenda, ari kumba. Ko ndaiti dokta ndiani? NdiJehovha. Simba rokuvhara maronda rakaiswa mumurwere wese. Murwere wese ari kurwara at the same time akatakura the healing power. Imari yakarasikira mumba. Ndo panonzi naJesu kune mukadzi, kutenda kwako kwakuporesa, kwete kwangu, kwako kwawabva nako kumba. Uchirwara wakatakura kutenda kunoporesa. Chandakuda manerano is to provoke that power. Dinari rakarasikira mumba irorero, isimba ringodzungera riri mauri harisi kugona kushandiswa. Ndakuda kuti nhasi Mwari ngari kanganisi, ngari mutse moyo. Patenge kuitika zvimwe zvinhu mauri, like Jesu rimwe zuva ari mumvura, zvinonzi mhepo yakasumuka ichiti nekuti akarara ikati timuurayire kuhope. Ndokutanga kusumuka igwa ndokudii. Pita akati aiwa zvitinofa pano, imi Jesu makarara zvenyu, mukai apa mani. Jesu achimuka, haasi Jesu amuka, anonzi Christ. Peter wakanoprovoka the anointing, ndokubva yamuka. Jesu achimuka ndokuti kumhepo achibva kuhope nyarara, kwete kumutsanyo, kuhope nyarara, kwete ku all night prayer, achibva kuhope anoti nyarara. Ari kubva kunorara anorayira mhepo. Alevo yo ndiri kuida manini, tekuda dzimwe nyaya dzekuti kana dzanetsa so unoita dzekukotsirira, kwete kutsanyira, kurarira. Uchimuka kuhope unoudza mhepo kuti dzikama. Takura simba iroro manhero anhasi uende naro.
ndinoda kuti vaedheni vavhunduke. Wakavaka imba havana kuya kuzoiona. Wakatenga sutu yakanaka hakuna akati makorokoto. Wakaita mwana akanaka hakuna akauya kuzomuona. But pa9 zvawinazvo kune chasara, the anointing of God. Iyoyo kana yawanikwa vari mhiri kwamakungwa vachadzoka kuzoona mashiripiti aJehovha. Ndiri kuda kuti Mwari azviratidze through you. Vaita huna nyamba Mwari akakupa but changa chakarasikira mumba. Zvakutoitwa izvozvi. Ndine simba rinoramba richindiudza kuti zviri kutozoita zvako iwewe. Rega kumbotarisa makanyira awakaita pakatapa. Forget. Mwari wakuda kuita muonekedzano. Ndiri kunzwika. Simba rauri kuda harizi muna pastor, harizi muna doctor, harizi kuuniversity, riri mauri. Jacket iroreka kurova manhera anhasi. That's it. Anointing ndio ichakupa assignment, ichakuudza kuti kuna Jehovha ndakuzodzwa. Elijah asina kukuudza. Kurati pakasira Elijah ndo pauchatangira uchienda mberi. Pakasira Jesu ndo pauchatangira uchienda mberi. Hakuna chichatangwa newe chinoramba. Azviti. Simudza right hand yako and receive. Handisi kutaura zvemadhimoni panapa, ndikutaura the anointing of God. More powerful than demons. Inounza transformation, dunamis, transforming power. Power to cause changes. Hazvina mumwe achazviita. Hazvina Mr. So and so achatanga nazvo. Why asipo pano? Mwari havana plan naye. Kusunungurwa kwako kwemanheru ano uchiriliswa into your destiny ichadiscusswa muguta. Kana isina kudiscusswa Mwari havasati vatanga. Vachamanikidzwa kutaura nezvekusunungurwa kwako. Vaifara kukuona uri padanda so uchitenderera uchingofura zvepadanda. But kukatuma muprofita anobata tambo odambura, vachabvunza. Vanoda kukuona uchingoita zvinhu zviri at a lower standard. Kabusiness kekuzama kekufundira nhasi kakwira nhasi bangwana kadonda. Ndo panonzwa vakuti koma kwai mashoma wasiya nani. Vari kuziya kuti wauya ku big deal. Makwai mashoma wanda kuti rape wakasungirirwa kugwai. Indobvunza kuti ko Goliath masiya nani. 40 days minaye. Makwai akawanda kupfuura Goliath wamukutambisa. God is now moving you to a higher level. Ichathreatena vagara varipo kare. Nekuti havafunge kuti unouya ikoko. But anointing kana yaya pamusoro pako manhera nhasi, uchanopinda nzvimbo dzavanga vasingafungire kuti unopinda. Guta ravakakudzinga, vakakusungirira ku high density, ndokubva vatora kwakanaka vakati ngaagareko. But kusunungurwa kwako vachaona dhongi richipinda muJerusarema. Vobvunza kuti ko vakadai so vako yebrodhonza aya vaneka business anza koma mapurisa akuti kuti masungai vana ndo uori wakuti kwa munyika nyamba hapana uori. It is the power of God. Kune vanhu vari kusukwa minyama nesimba raMwari. Anointing imafuta anoyerera. It's a covering yekuti uchibva panapa hausisina kufanana nezvawauya wakaita. Ndatoita naro so pandataura vanhu kupanzwa ndati Jesu paakanyararidza mhepo anga achibva kuhope. Mazuva ako okustrugla nezvinhu kunamatira nyaya yawanika asingaperi, they are over. We carry the anointing of God.
We carry the power of God. Anointing inoshanda. So musikamboziva. There is somebody here. Ari panapa. Ndikona kumutsanangura kuti uyu. Zviri kuitwa naMwari kunze kwenyika uko nema-DVDs eShona. Pane incident yevarungu vainterpreterwa vachinzwa sonzi zvakati kusvika vhangeri apa pakati vachinyararai ndokutanga kunzwa zvese Shona. Ndiri kunzwika ari kutaura more than 200 membership yeUFI muAmerica. Ndiani akaenda kuAmerica? It is the anointing. Right now they are organizing a conference. Vari kubhuka a 2,000 seater. Iko zvino maemail ari kupinda so. Vato ready for that conference. Haina madates. Hakuna kamboendako. Chii chiri kuitika? Satambe nesimba raMwari. Kana vanhu vachiona minana pa DVD, this is life. Vamwe hamudi kuzvinzwa but ndogara chingokudza kuti tenda. Mumwe akatora chiposta cheCrusade, tapedza Crusade kuchizungisa, nobva achinamira so. Nobva agara. Ai business rake. Vamwe amai vaida kuuya kurevival iyoyo ye14 days iye. Ndokuona zvichinzi yapera. Vakati manje ndoita sei? Ndoda kuona mufundisi. Zvikanzi mufundisi vari busy nevamwe vanhu. Ndomba vafona vatadza kundiona mazuva ekuti vadzokere ndomba akwana. Vakashati ndoita sei? Ndomba vaenda pamuti uyoyo. Ndokubata poster vakuda kubvisa zvikanzi nemwe mukomana iwe. Ambuya siya poster zvikanzi ayo wakanone ndimufundisi wangu ndimufundisi wanguwo. Haazwe paHebron. Anzi dai ambuya muchiziya poster ero riri kari kubva pandarinamira mabhanana panapa haachaori. Ari kupera ese panapa ndakutadza kusupply panapa. Mai vaya kusvika vabhega ndokukupira kanzi chindipawo ona watengerwa ini ndiri kuSouth Africa. Ndomva apiwa. Achisvika ndokubva atora poster ndomva anamira mubasa make. Murungu wake achiuya achiona kuti this is a man of God. Ndomva atora ndomva anofotokopesa ndomva alaminata ndomva anamira muofisi womake. Zvino ndokutanga kufamba. Ndikuda kutsanangurira kushanda kwesimba raMwari. Shamwari riri kuitwa naMwari manhero anhasi. Vachanyora mabhuku pamusoro pako. Hama dzichadedzwa kuti uyai muone chakarasika chiye chawanikwa. Mwari ngavachizviita manhero ano. Nati Jehovha ngavachizviita manhero ano. Ramba wakasumudza ruoko rwako tenda. Handidi kukupai matestimony. Munozitakura zita remunhu kupfuura zita raMwari. Vada kuti muzive kuti Mwari zvaanoita nenyama yawakatakura iyi, it's unimaginable. Mauri munonzi we carry the treasure in this earthen vessel. Dhaka rino rakatakura pfuma. Mune zvakarasika zviri matiri zvekuti zvikadiscover nyika ichavhunduka. Mune mari isingajairike, mune utano usingajairike. Handiri kunzwika here pana. I want to provoke the anointing iri mauri. Right now hauna direction, but from today God is going to give you direction. Because of this anointing, wakuwira mu scripture inonzi touch not my anointed one. Every demon that has been coming against you, I curse it. You are holy from today. Ishakandizarurira kuti iservice yekungozviprova. Ada kukufundisa kuti ndiMwari iwe uri munhu. Iye ndiMwari iwe uri munhu. Uda kuziya pamakasiyana.
isevhisi yekuti Mwari vakuratidze kuti zvawakafoira Mwari ndo zvaanogona. Ushasha hwevanhu ndo udofo hwaMwari. Muviri wako you are going to be transformed. Zvandaparidza izvi ungafunga kuti ndiri kudza Mwari pedyo newe, uchazviona kuti mufundisi vaiva dai vakataura nezita kana dai ndakaziva. Manje vaingotaura ndaumboziva kuti ndini ndiri kureva iwe. Ndiri kureva iwe. Chandinotaura pano chichaitika ndechekuti hausi kutozombofa until you see it happening. Ndine munhu here ane chakarasika ari panapa, ari kuona kuti I've been shortchanged. Power racho raMwari mandiri rinoti 100%. Mwari vakamboda kuita dzimunguva vomboregedza but ndakuda 100% ability yekuti zvandinenge ndatanga ndichibva panapa Mwari ngaazvipindire. It's coming to you right now. Simutsa ruoko rwako. Zvarichaita, number 1, richakubata power racho. Kana rakubata, it's going to bring transformation. And you are going to see the real manifestation of the power of God, not just in the falling or in the feeling, but in the manifestation. All right. In closing, let me give you what the Lord is telling me to give you. When Jesus had finished reading from the book of Isaiah, he then closed the book and he sat down, and all eyes were fastened on the anointing on him. Why did he close the book? He was introducing a new chapter. Araguti, it's time to close the logos, and it's time to look at the manifestation. It's no longer about the written word of God, it's about the manifestation. Ndokuvhara bhuku rakanyorwa ndokubva agara pasi, vanhu ndokubvisa meso avo pabhuku rakavharwa ndokutarisa manifestation of the word. The word became flesh. Yakwana time yekuti zvavaiverenga mubhaibheri vacharivhara votarisa pauri, vopa upenyu hwavo kuna Mwari. Ndanzi ndikuudze shoko iro rino kuti it's a season yaintroducwa naJesu yekuvharwa kwezvakanyorwa. Vanhu votarisa pamunhu, voona zvakanyorwa zvichiitika pameso avo. Chisumudza right hand yako munyarare mese kuti ziye ndichikumbira Mwari, Ishe wakandituma kuti ndishumire. Kana dzikave tsoro dzekwaMakandiwa dzandakaronga, then Mwari hakonfirme chinhu mulife yako. Jehovha wakandisumudza akati, mwanangu ndine basa newe. Ndikati, baba ndinobvuma. Zvimwe zvaakataura ndakazvitya, ndikati zvakurisa izvi, zvakamboitwa nani? Ishe unoti zvandiri zvakamboitwa nani? He stands alone. Ishe zvaakatidedzera ndo zvaakuda kuita iko zvino. Ndiri kuda kuti aise a jacket of anointing over your life. That anointing is going to give you an assignment. And assignment here, no matter how much they attack you, they are not going to win. So much covering is coming upon you. Are you feeling what I'm feeling? I want you to receive the power wherever you are. Father, we welcome this great move of you. This is your season. You want to